nhasi kutaura nevanhu vakaponeswa vane chokutaura vane chokutenda pamusoro pezvavakaitirwa pano. Toda kutombotiudza kuti makaitirwe pano makauya zvakaita sei? Ndakauya ndiri munhu aitoroya ndikavuraigwa zvidhoma zvangu ndichiitwa mukadzi nezvidhoma nezvikwambo. Saka ndikauya tenzi Maikoro vakashanda zvose izvozvo. Kana vana vangu vaive vasingadi kana kutokweberanya nhai tenzi Maikoro ndinoumwe mwana wangu andipera dongona, vakangoti hatichazviona. Ndikadohwa ndofonegwa nomwana wangu ari kuSouth, umwe mwana wangu anga asingavi pano. Ndikavona pacha ndakangoti pano pane minana. Ndikavona shuwa vana vangu vakatonguyavo vakasvika pano. Vamwe muchatofarirwa navana nokuda kwezviri pamurivo, zvimwevo makangosengedzwa musingazivi, zvimwe makandotsvaka kana kudi zvakasiyana siyana. Mazwa mbuya vachitaura, vazhinji vanotaura yauperi, ukaendawo pano pamazomagrasi unopera pano. Kugomo, takaenda kugomo. Tenzi Maikoro neduwe kufa ndikumutsiwa ndafa. Ndisati ndamboona zvakadaro. Ndakashiya kuti ndobhururuka here mudenga seshiri ndichifara kuti ndakamutsiwa ndofa ndafa. Baba vanoita zvishamiso chikakarara chevarona. Haiwa ishamhu yevarona. Shamhu yavarona. Ndakamutsiwa ndafa. Handigoni hangu kutenda, kana dai ndaigona ndaibhururuka mudenga ndichifarira kuti Makabhuruka vanozoti matanga futi. Makabhuruka vanozoti matanga futi. Kuti ndiri mupenyumo. Gogo ava ndivo vaine masaga emasvosve. Ndizvozvo. Masaga emasvosve, masaga ezvidhoma, nyoka dzinorara navo, kurara futi nevana vadiki vayo. Zvinofonda ndasiya vana mubobobo, mupande zvese. Vana